pane kanhu kakufamba musoro menyu. Mune kanhu kakufamba musoro mangu? Kanhu kako karikutofirinkidza. Bvisai sekuru kanga ndirume. Kuti kudaro? Bvisai sekuru takabva kumusha kumama netsikidzi. Mamuna tsikidzi. Tsikidzi zveshiwa. Bvisai sekuru kanga tonduruma. Sekuru kurumidzai kare kakatonduruma sekuru. Mira kani. Ndisinyata kubvisa. Sekuru bvisai kare kana. What? Sekuru mimi mune chomani sekuru mimi. Sekuru mune chomani nezvamaite. Kangoti mtingoita kena kiss the bride. Sekuru kena kiss the bride pandire. Aiwa kamsukuni. Ndiri bride yenyewe sekuru. Mira. Pano sekuru mimi. Mira kani ndikuti. Oya pana mira kani ona pana. Mira sekuru tena. Uremba wangu. Uremba wangu. Mira ishwa kuteka. Mira ikani. Mungatikazela. Aiwa kani. Yaze kutaurira. Mungatikise. Yawe no. Yaze kutaurira. Akone sekuri. Yaze kutaurira nakana. Ai. Yaze kutaurira. Yaze kutaurira. Baby, don't worry. Anything you want, I can get you in a hurry.